Dumela dumela bakhulu dinyama etijenizi yiye ndadzoka nhasi ndine nyaya pana perikuitika nezuro kune zvakaitika kuamerica ende vanokwanda maizviziya nyaya yekurohwa kwadonald trump iyayo munzeve yake yakarohwa nebullet ende ndobva nehwa munhu akazorohwa nepfuta akafa so panapa ndiri kuzoona vakomana vezanupf ukaenda pa social media pavari kuti we are the champions of democracy, they should come for classes. Vari kushora zvinhu zvakaitwa neamerica handiti but vakataza vakabva endera mberi zvanzi USA elections will be difficult to be called free and fair. An opposition leader is shot during his campaign. How will he campaign freely going forward? We are doing very well in Zimbabwe. In USA, opposition leaders are shot at rallies. Unoona zvinhu zvamunotiita fani so unozati kuti ava ndo vari kutaura mashoko aizvozvo muchikurimemba here imimi kukwekwe paya paya pane rally yaida kuitwa iye kwachamisa mazuva aya pakangofomwa triple C chamisa paifamba achiita marallies ake aya pane muchinda akatenda rally kandobva atemwa temwa akarohwa nevakomana vemabhemba vakauya akatofira parally ipapo muchiti kuzvirangarira here izvozvo alright. Toka tambo jambira zvimwe uzeya kuti akuenda futi maelections kuno mumwe muchinda akangonzi vaikampena vanhu vetriple C vaida kuenda kunonzi ku is it Glenview or something kunenge kuglenview side exactly ndobva asvika ikoko ndobva anotemwa temwa futi nematombo ndobva adonha ari murori zvikazongonzi aiwa adonha murori akatsikwa nerori angodonha ega angozviturira ega vamwe vese pavane footage ka matombo achikandwa matombo sematombo achikandwa vanhu vachirambidzwa kuita rally vanhu veopposition ivavo but panapa uri kungonzwa pari kunzi aiwa isusu we are the teachers for democracy vanofanira kuuya for classes classes yekuti vatange kuita sezviri kuitwa ana Jameson Timber mukati kozvinezvi kundi vanhu vakangoti tiri kungonoita meeting mukati ndobva vatosungwa kwanzi tiri kuita private meeting muitirichi private meeting vazvatosungirwa vanhu nanhasi ari kugara ari mukati but ndo dhemokrasi yacho here hamheno yavari kutaura kana kuti kudii hatichataure nyaya yemarali akavhariswa muzimbabwe kuti mangani mazuva emaopposition hatichatombotaure izvozvo hatichataure kuti vanhu vakaita sana Jobs Kala iko zvinezvi vari kutomboita vachitya kudzoka kuzimbabwe vakanzwa kuti vari kumbotsvagwa padheni pavobva vatanga vava kuzowanda vachiti tiri kumbogadzisa zvemedical treatment hatichataure izvozvo apa asi ava vari kutaura kuti ivo they are the teachers for democracy guys munoionawo sei nyaya iri kutaurwa nevanhu hameno pamwe ndikononge ndasirira zvimwe mbotaurawo zvimwe in the comment section ndozodzoka nenext video tichionesana tichifinisha.